The local government has directed all local authorities to remove vendors, especially those involved in night vending, from undesignated areas within the 48 hours. But Prophet Makandiwa mentioned this earlier during his church service on Sunday 2 March 2025. So Prophet Makandiwa vakataura ivo vakati, unotoona munhu achidzinga gogo vane vazukuru 7 achivarova, anenge achida kuti vararame nei vawanei. So muri Zimbabwe, I'm going to play your video ya Prophet Makandiwa vachitaura ivo this issue yemavendors. Then Minister of Local Government vazopindurawo vachitaura about this issue. So muri Zimbabwe, tell us in the comment section, what do you think about this issue yekudzinga mavenda mu street? When we start looking at each other neziso with the eye reukama of fellowship, tanzvadzi yangu iyi that my sister, my aitabure brother, cannot ndiripo, struggle when I am there, brother yangu iyi that my brother aitambure ndiripo, cannot struggle whilst I am there. azviite ini ndine mabasa ekuti chero dai kunzi ndatambura ndashaya, chero ndikanzi ndikupiwa mari, I can never imagine myself beating my own mother nekuti vari kutengesa madomasi pamusika. Because she's selling tomatoes in the market. Handisi kuti harizi basa, ndiri I'm not saying it's not a job. I'm saying that I inini personally, hakuna chinoitika pandiri kuti ndisvike pakurova ndirove mai vangu, hazviite. nothing can ever happen to me that will cause me to beat up my own mother. Hazviite. That will never happen. Kana ririwo rega basa rasara ndinoresign. If that's the only job remaining, then it's time for me to resign. I'll resign. Ndizvozvo. Ndofanira kufunga kuti mai vangu ava I have to think that my mother, vasirwa vazukuru vangani. how many grandkids is she looking after? Vana vari kuita musikanzi wavo vofa, vosiya vana vese vari kunoungana vana gogo. People do a lot of mischief out there, then they die and they leave Saka their kids gogo for the ava grandkids. vakasatengesa So if she can't sell these tumapepa twematemba, these little carpenter fish, gogo ava vakasatengesa mazhanje, that if she can't sell fruit, handisi kuti ngazviitwe zvisiri ndiri kungokuti ndofanira kufunga kuti saka pinda mutsoka dzagogo uone uine vana 7 pamba Put vana yourself kutya. in her shoes. Pinda mutsoka dzagogo kuti and imagine those 7 kids depending on you. ngativei nyika Let's be yes a nation inoziya zvokurambidza but uchiuti vanhu kana watiregedza icho pane chokuita, ngapange paine that knows what paine to chinhu forbid. chokuita. Where we say if you can't do this, we have an alternative for people to pursue. There's something else for people to do. Ini mubvunzo wangu uri kuti ndiri kuda kuziva kuti kana ndarambidza Having forbidden mbuya ava kutengesa this grandmother from selling mazhanje, fruits, ndiri kuti voita sei? Handisi kuti musandise nharo ka, Well, ndiri what kuti is she chindiudzai imimi izvi ndo zvakaipa kaizvi, chindiudzai kuti gogo voita sei nevana 7 I'm saying tell me what she's now Vakasirwa. supposed to do with the 7 kids vari kuda that kuenda she kuchikoro, has pari to look kugarwa, after, pari kuda renti, that have chikafu to chiri kudiwa every go to day. school, that have to eat, where rent has to be Gogo paid. voita sei? What is she supposed to do? Ndo zvamunofanira kundipindura pari pasocial media. Kana chipindura nyorai muchiti gogo ngavaite zvakati nezvakati. So on social media, if you're going to respond, please go ahead and respond with a list Toudza of what gogo she's kuti supposed to gogo do. zvanzi endai munoita zvakati nezvakati. And then we can go back to Gogo and tell her what she's supposed to do. Tsitsi dzakaenda kupi? Where did our mercy go? Tsitsi dzakaenda kupi? Where did our mercy go? Hatizi tese chero nyika yakanzi yaropafadzwa, hatizi tese tichaita mamiliyoneri. Even in these countries to be blessed, it's not Kuno mumwe everybody. munhu asitorina shungu dzokutombotenga Bugatti kana It's not everybody who's a kana millionaire. Lamborghini. There's some people who have no desire to buy a Bugatti or a Lamborghini. No, vari kuda half bread, They just want a half loaf. vari kuda mavegetables nemadomasi per day. They want vegetables Zapera. and tomatoes that will see them through the day. That's it.
Zvapera. That's all. Seeds unotipa kuoverlooka. Mercy will allow us to overlook certain things. Chero tichida utsanana Even if we are looking towards health mumadhorobha edu. within our cities. Hatingokopa nyika dzine utsanana. We don't just copy the nation. Tinokopa nemaeconomies adzo. We have to copy also even their economy. Havana kutanga nemuramba tsvina. They didn't start by refusing. Vanonovaka maflats, They start- maaccommodation. Vouya kumatangwena vopaza voti endai kudzimba dzakavakwa. They start by building accommodations before they destroy shanty towns. Tikazvibatira padumbu kungoti no vanhu vangada If we dzitauni just- yese nemarara. Start this story midway. Ndo economy yacho. That's the economy. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Things are not well. Unoziva here kuti kana uri panguva yekugarika Do you know that if you are living in a time of peace uchiwana and you have abundance, ukanzwa kuti vamwe vanhu vari kutambudzika unofunga kuti vari kuzviitisa. when you hear that other people aren't doing well, you think that there's something that they are failing to do. Ndo andati madeceitfulness of what? Riches. And that's what we're calling the deceitfulness of riches. Kana iwe uine mari pese pawatarisa unongoona maopportunities. When you have money, everywhere you look, you see opportunities. Kutoshaya kuti vanhu vari kuzviitisa ava mukana yese zvese izvi. You wonder how people are failing to capitalize on that. Pese pauri ziva kuti Wherever you are, you should know kune munhu ane 2 days that there's somebody who has arongomedza mate. and 3 they- days arongomedza mate. They haven't eaten a single thing. Mate ngomedza mate. Literally, they've only swallowed their own saliva. We should love each other as a nation. Love. The government has noted with great concern the proliferation of illegal vendors in central business districts and surrounding areas in the cities and towns across the country, and particularly the influx of night vendors or night trading, which has created serious health, safety and security concerns throughout the country. It has also been observed that the mushrooming of these unregulated marketplaces disrupts the operations of legal registered and law-abiding traders, leading to increased unfair competition and potential financial losses. Illegal vending perpetuates unsanitary conditions as vendors operate in areas without potable water and ablution facilities, which poses a significant risk for disease outbreaks, diseases such as typhoid, dysentery, and cholera. In light of these pressing issues, the government is directing all local authorities to clear vendors from undesignated points within 48 hours from now.